but tikona benefit tiri kutorerwa chinje tinowana ipapo manje chichiri kunyatsoitika mani chichiri kunyatsoitika chiri kunetsa ngechekuti isusu tiri anhu emusangano ndiri muovheti ndiri cheyawo mani kwadzana extension toti vanhu ndatora vanhu tiise kuti anhu masende enyu aya masende edu ayaotorwa opuwa MDC neFBC zvinoita here izvozvo saka pasina udzvanyiriri tiri kuda masende edu kuti 2023 tione kuwina. saka pane wamakambotaura nawo here kuvakuru pane vamakambotaura nawo here wakuru ndataura nawo vakati ndipa phone number hazi achandifonera ndoye nekomiti yedu hanzi kusenzera. Okay. Saka izvi tinoda mastendi edu kutiona kutaura nevanhu musha tione kuita 2023 tione kuwina. Saka izvi zvekutorerwa mastendi zvakatanga rini? Zvakatanga kudhara tinodzingirwa nezvipisirwa neMDC neFBC ndiye iri kutiitira zvinhu izvozvo. Saka ndakataura achidhawo haana kundipindura. Pane munhu here wano wamunonyatsoziva ari kuinvolvwa madistribution eland yacho? Aiwa isuri kungotitaure kuti nyaya chiri kuna president azvizive kutozvetiri kuizirwa isusu munomukwazana extension musangano anhu anouda kana munhu uchitorwa chinhu chawakabata chinhu chinoitika. Saka ivo veMDC vacho panewo vane land here? Anga asina land. Okay. Thank you very much, Kuwadzana. Thank you very much. Thank you. Tinotenda siyabonga. Muve nezuva rakanaka. Tinotenda. Kanzera weMDC owadi45 akatengerwa motika mbishi ndari kuona izvozvo. Ko before MDC isati yapinda papower vanga vanewo land yavanga vanayo. MDC isati yatanga kutonga vanga vanewo land wangosina saka land yakaingoreza neMDC neFBC tikachinoona election pagumapo ndo pakawinisawo MP izvozvi 2023 ndokutakatarishira kuti vanhu vedu vachapinda ipapo. Saka izvo zvakutichamisa FBC yatounganidza zvidhini paground redu iro. Saka isusu yes mastenzi ekupagoma masende epagoma etakapiwa danho namaikaseke ndo akapiwa mastendi iwona zvikafambirwa nekumapadho mumakebhini edu kuenda nawo city council neMDC ndiye yakatora makebhini edu yakaisa pagoma kumastendi edu. Nanhasi uno makebhini edu hatisi kudzorerwa isusu mastendi iwona takatsvagira kuti vanhu aone chekubata ndiwo akawinisa maikaseke akaona 10,000. Saka 2023 ndoita ndakamirira kuti mastendi edu iwayo ndo achatiwinisa and totsvaga futi amwe mainfi toisa futi anhu amwe ZANU-PF kuti tiwine. Zvino kuti ngoti pamberi nemusangano isusu rutorerwa mastendi ichienda kuMDC vanhu vanoenda sei kumusangano kwacho chemwe chiti chetinacho motitorera. Saka tinoziva zvipi namba dzitana dzokaita ndakufundira muuya
kune mabasa anoda kuitwa mberi tinoda kunoitwa panguva iyo yechipiti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kunoitwa mberi saka pane zvinhu tikakumbira tose tiri patiri tingave tigere kana kuti toramba tiri ipapo tochikumbira vakuru vedu vane mamwe maprograms avanomhanyira ndaida kuti atozvizwa ipo papo tichitaura ndozvitanga tichitoda zvemazotivharavhara kudaika inini ndazomwira wangu kutoita manyaunyau ngekuti 2023 vakomana tikasaka kuchenjera bikefa iyo ngatinyengedzei vanhu vedu kuti vanhu vedu vaone zvevanowana senzai zvakanaka kufadza vanhu kuti vanhu vade kusangana vanhu vachaitira zvavanoda izvi zvanhu akuranga kuuya kumusangano kuti masendi aya akadini akatorwa tichowina neiko 2023 kana mwechiti zvanyirira kudaro mwechingoti vamberi nemusangano